Amen. Tinotenda Mwari. Program yedu yatanga. Vachanga vari MC vedu. Vanonzi ivo General Kolos. Handiti? General Kolos ndo vari panapa ndo vachange vachitizivisa kuti tichange tichifamba sei. Sevanhu vamira kwenguva yakareba, program yedu ichaita sei noti mhanye, handiti? Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka kuitira kuti vabva kuwana masvingo, vabva kupi chiweshe vazowana nguva yekufamba kwakachena, handiti? Atipe chipo chekuombera tisiya nguva kuna General Kolos. Maswera sei. Argani magadi atomborisa nani? Magadi. Mite naro pakudidaira. All right. Ndofunga ndisanda taura something handiti? Kutanga one remove veteran. Two ndine hasha handiti? Okay, saka tikati magadi munofana ku magadi. Ndo patu veteran ka. Amuchiona. Ini sekunzwa kwamaita ndinonzi General Kolos. Ndokunga ukangonzwa zita racho unofana kukurwa nehana ri? Angonzwa panonzi General wobva watotadza kutya ndi? Unenge watadza zvivindi. Saka tisati tatanga program ndinoona sekuti tikaisa Mwari mberi zvinogona kutibatsira riri? Saka tichakumbira kuti tinamatirwe then tokuita tichikuzivisai kuti tiri kufamba sei tichienda nepapi, handiti? Tongoramba takabatana sekubatana kwatatakaitawo kuti chitanga, handiti? Toramba takangobatana saizvozvo kusvika tipedze. Sa MC akangwara zvandichaita ndichatikurumidze kuitira kuti tisakurumidza kunyanya kurohwa nezuva vamwe tine mhasha, handiti? Zuva rinonyanya usinga too much. Saka tichakumbirawo kunana babawo kuti ngowanewo vachatisvitsira kusviki tinzwe kuti tinofamba sei. Regai ndingosarudza zvari kuva zvingonhonga. Baba uyai zvenyu titaure namusiki. Makupa venyu. Zvakanaka. Rufaro kwamuri. Tinokumbira kuti vane heti tobvisa ana baba. Muzita renyu Baba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Mwari vemasimba ose, Mwari vari kumusoro kudenga. Tinokutendai nemukana wamatipa matisanganisa wabva kure nevabva pedyo. Tine urongwa hwenyu Mwari hwamuri kuziva hwatisanganisa hune nguva nemazuva. Tinoisa humwe chete pakati pedu, tichikumbira rudo rwenyu, tichikumbira kuti basa rese richaitwa pano riitwe mumbiri yenyu. Muzita renyu Baba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Ngativaomberere maoko. Right, saka iye zvino izvi ndichada kuti ndidedze Uncle Saint, angorove vanhu kuitira kuti vakwanise kukwatisana nemi. Inini manje kukuzivai ndinokuzivai mese. But problem ndinopota ndichimbovarairwa semunhu akaenda kuhondo ndi. Very good. Angoro, uyai muti mhoresere vanhu vasvika pamusha. Tinoda kutenda Mwari. Ndiripo paungokugamuchirai nhaika. Ndauya kuzokuitai welcome. Chekutanga ndoda kuti nditende tine vana vedu vari panapa. Vamwe vakabatwa mumaoko, vamwe vakaberekwa, vamwe vari kuzvifambira, muri kuvaona? Pane mwana padhuze rapo. Toda kuti vagamuchire nezita raJesu. Haleluya, haleluya. Tinotenda vakomana nevasikana. Ndoda kuti tisvike patinokugamuchirai. Inzwai kugamuchirika, mauya kuzotsigira program yarongwa panapa. Inaurongwa nemunhu program iri panapa. Iprogram yarongwa naMwari. Ende yatisanganisawo isusu marasta, namadzibaba, nemaroma, nemabhishop. Tikanzana Uncle Saint tichitongotaura iwo. Amen. Aiwa, toda kuti tigamuchire vakomana nevasikana, vana baba naana amai. Inzwai kugamuchirika panzvimbo ino. Panzvimbo ino zvakare tine vamwe vanoremekedzeka. Nzvimbo ino
inzwai kugamuchirika venzvimbo dzamatunhu akasiyana-siyana, inzwai kudii kugamuchirika. Zvakare pakati pedu tine vanhu vari kuda kundimhanyira uku. Ava vanondiremera kugamuchira nhasi ade. Ndakamboita makore nchivagamuchira plus pemuseconds andakambovagamuchira. Handizoti vanonatsoadhireswa sei. Tichazoita kuti vagamuchirwe pamberi apo, but ndoda kuti tigamuchire Bishop Munyamakanga. The Bishop. Bishop wakachena handiti? Sutu iyi haisi kuda kuti vanyanyogara pazuva handiti? Totenda Mwari. Zvakare panzvimbo ino taitirwa zvakanaka, tine muranda waMwari zvakare handiti? Ava ndo vakuru kukereke inopinda baba Prof Chirenje handiti? Munhu washe Ishe Bolo, muri kuona chii chiri kuitika? Ava vachingori baba, vane kurimwe dhigiri ravachabva naro pano. Vane madhigiri nemadhigiri. Ndakanzwa vanhu vakutoti aiwa ngavavhure YouTube channel, ngavavhure Facebook page. Tikati hapana chekumirira, vanofanira kutodaro kuti vadzidzise vanhu zvokutenda. So aiwa toda kutenda. Pakati pedu tina Ishe Bolo, atoda kukuremekedzai munhu washe, muranda waJehovha, Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Tingopa chipo chekombe. Pane vabva kure nevabva pedyo mese, vamwe vabva kumasvingo, vamwe Chiweshe, vamwe vabva kuHarare East, North, South, zvichidaro kuchitungwiza. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji vakukomborei. Kana pana wansina kugamuchira, inzwa kugamuchirika. Inzwa kugamuchirika nezita raJesu. Ndoda kugamuchira zvakare vemacompanies vari panapa. Pakati pedu tine inonzi Example Installation. Muchazoona kuti mukati manga musisina DSTV, but yatovamo kutaura kuno. Pane vanonzi Example Installation, regai ndivagamuchire, vauya ndavaona vari panapa. Zvakare pakati pedu pane mukapinda mukati umu muchanoona kuti patakaita live yekutanga mamiro azvakanga zvakaita zvasiyana. Pane vanonzi ivo veBrilliance Cleaning Solution. Regai ndivagamuchire zvakare vavo. Mukavaona vane blue and white, green uko kuseri uko. Kwedu kumusha ndova tine chitana mbuya nanasekuru veutsanana handiti? Zvetsvina havawirirane nazvo. Mushure mekunge vanzwa kuti kuchauya mapostori, vakaziva kuti mapostori ndeveutsanana. Vana Bishop nesutu dzavo hadzizode mune tsvina, vakati aiwa chirega isusu tiwezobvisa tsvina iyoyo. Toda kukutendai tikugamuchirei. Thank you so much. Zvakare tine vakatigadzira mukatasa pamusoro pemba iyi panga pasina kudaiwo. Muri kuona pane zvakawaridzwa pamusoro apa. Masola iwo aya handiti? Toda kuti tende veSolar Pro Contractors and Electricals. Ndo vane yelo avo vamuri kuona, vanhu vanongooneka magetsi handiti? Toda kuti vagamuchire, inzwai kugamuchirika. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mukati momembe iyoyi, Baba Chirenje, zvamanga musingazive manje. Mukati umu magetsi nyange akaenda, imi hamuchazvizive. Nekuda kweivava varava. Uye mukati umu kunyange kukanza hakuna imuchaona TV kusvika amen. Nekuda kweve Example Baba Alona, ndokunga maona pane zvaitika Baba Alona vachema panapa neshungu pamoyo. Munhurume acheme baba. Mukaona munhurume madhamu ari pasaidi, misodzi yakuyozoti pane zvinobata moyo. Ndo vakati aiwa mukati umu muchaona chii? DSTV. Muchaona DSTV. Zvakare vemagetsi vakawaridza 3.5 kV. Kureva kuti firiji hamorerwe nenyama baba. Hazviite, magetsi haende. TV chimwe chinhu. Nenyaya yekuti ndakanzwa vakuti inini social media ndakuiona kunaka kwayo. Mucharamba muchingoona zviri kuitika nekuti mumafoni, malaptop nemuchingochaja murimo muri mukatimo. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji vakuropafadzei. Ndichipedzisa kugamuchirai, last but not least,
muridzi weupenyu. Iye akanga aripo kubva pakutanga. Makomo, nyika ino kuzara kwayo zvese mabasa eruoko rwake. Hatigone kuita chinhu kana asipo. Toda kuti tigamuchire iye muchinda werugare. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, naMwari Mweya Mutsvene panzvimbo ino. We just want to honor Mweya Mutsvene, we want to honor Mwari Baba. Nekuti basa rese riri panapa, ibasa remumaoko avo. Kugona, umwe muimba akabva ati kugona ndekwenyu Mwari. Kugona ndekwenyu Mwari. Kugona ndekwenyu Mwari. Handisi kukunzwai. Kugona ndekwenyu Mwari. Ndekwenyu. Kugona ndekwenyu Mwari. Ndekwenyu. Kugona ndekwavo Mwari. Mwari wamasimba ose vachikuitira zvakanaka. Nguva yose nokuzara kwayo chidzorera kuna general. General ndevehondo. Unongozonzwa vakuti angu ndakuda kuita zvinhu zvangu. God bless you so much. Ngativamuberere maoko angu. Ivo vanonyumwa angu vacho. Ivo angu vanonyumwa sei? Ndada kuti vakava ipapa. Vatozongozvifila mahana mava kuti habodo. Chiregai ndisiye nguva zvakwana. Saka iye zvino izvi tinoda kuti timbozwa kuti Mwari vanoti kudii, timbosira nguva inei kuna Bishop Nyamakanga. Bishop Nyamakanga ndofunga munovaziva vakachena. Saka ngativamuberere maoko Bishop Nyamakanga. Vauye vambotitambidza 1 or 2. Wedzera maoko. Unogona kuombera kudarika ipapo. Regedzai ndifarire munhu waMwari vari pakati pedu. Regedzai varovere maoko. Toda kutenda Angosendi navachibanda nebasa rese riri kubatwa panzvimbo ino. Mwari, tsika yaMwari havashande vega. Mwari vanotoda iwe neni kuti vagone kugadzirisa zvavanoda kugadzirisa muupenyu hwavanhu. Ngaroverwe maoko Mwari uyu. Ndoda kufarira baba namai Chirenje. Ndoda kutaura pamusoro pezita ravo chete rekuti Barnabas. Hallelujah. Paulo aifamba nomwe murume ainzi Barnabas. Saka Angosendi ndoda kutaura pamusoro paBarnabas. Zita rekuti Barnabas rinoreva kuti son of encouragement. Kureva kuti mwanakomana wesimbiso. Hallelujah. Kureva kuti Barnabas ivhangeri pariri. Mwari vaida kuti paridzira vhangeri rekumirira pavanhu. Ndokubva vatarisa Zimbabwe yese vakati regedza ndinhonge Barnabas ambogara panze kwemakore 4 years kuti ndiedze kuratidza. Ndine munhu here panapa unogona kurovera Jesu maoko. Saka Barnabas kugara kwake panze hazvireve kuti pane vakaipa. Vachipunza havana kumboipa. Akana munhu ari right. But Barnabas ivhangeri raigadzirwa naMwari. Ndizvo zvangose. Saka tikaona Barnabas tiri kuona nyasha dzaMwari. Mwari wabva vakuparidzira vhangeri kuburikidza naBarnabas. Isaiah wabva ati vanomiririra Jehovha. Uri kunizwe? Vanomiririra Jehovha vachapiwa simba idzva. Tsika yaMwari wacho manje anomirirwa
tiri panze kuchinaya zuva richipisa propati yaparara tariro yapera vanhu vachikuseka ndikuti angosendire handiri kuvhiringa mafurasi Davhidha anoti pana mapisarema 126 patakadzoswa kubva muutapwa taiita kunge tairota ndozviri kuitika pana Bhanabhasi. After 4 years akudzokera mumba zvoita kunge kurota. Satana achida, Satana asingade. Tikati Satana achida asingade kunyepa ndava Satana hangofa akaguma saka achida asingade. Ndikutaura zvikubatika yaBhanabhasi tatoiona mama. Ndine mumwe munhu ari pano anoti ndoda kudzidza kumirira sezvakaitwa naBhanabhasi, zvichirema zvichirwadza misodzi pana mama ichibuda, but akamirira. Nhasi akuimba rwiyo rutsva. Ndichipedzisa munhu waMwari nekuda kwenguva suti yangu inozokanganisa. Chanadzidza mumhuri yeZimbabwe anaisaziva kuti Zimbabwe ine vanhu vanotapira, Zimbabwe ine vanhu vanonaka, vakabvisa 25,000, vamwe vakaturika masola, vamwe vakaklina musha, vamwe vakaturika DSTV. Aiwa, Zimbabwe ine vanhu vanonaka. Zimbabwe ngairopafadzwe, Zimbabwe ngaikomborerwe, ngavaitirwe zvakanaka. Bhaibheri robva rati chi baba? Chipavhurire. Ndipedzisirwe baba. Chipavhurire. Achakodzwa. Ane chaakaita enda unokodzwa. Watotsika pano, watouya pano, kungouya kwawaita, enda unokodzwa. Wakabvisa mari. Umwe anoti ndanga ndisina mari baba, but aingouya kuna chirenje achingoti it is well. Bhanabhasi, it is well. Iye Bhanabhasi wachaitombozvibvunza kuti vari kunditi it is well ndichigara majarata, kambisirwa it is well. Mukadzi muShunamaita anoti chi? Mwana akanga atofa, but anoti it is well. Baba namai chirenje ivhangeri rataparidzirwa naKristu muno munyika yeZimbabwe. Iwewe neni handizivi chinokushayisa hope, handizivi chakupedza simba, handizivi chakupedza supu yese. Mirira pana Mwari. Angosendi Mwari vedu vanouya, vanogona kusashandisa inini nhasi, vagogona kutadza kushandisa angosendi, but denga nenyika nekuzara kwazvo ndezvaJehovha nevageremo nevake. Nditeerere Zimbabwe, ndatiropafadzwa, ndatikomborerwa. Ane chaakaita, ndatiropafadzwa, ndatikomborerwa. Iwe navana vako, ndatiropafadzwa, ndatikomborerwa. Iwe nemudzimai wako, ndatiropafadzwa, ndatikomborerwa. Angosei, pana ivhangeri. Amen. Vachirenje pavaitambudzika, raitiwa vhangeri baba. Amen.
raitoparidzwa naChirenje sezvakaita panguva yaNoa. Ndizvozvo achivaka areka achivati huyai, vakati Noa anopenga. Ndava kare kare mvura yaisanaya yaita kudzinina pasi. Vatakaparidza vhangeri, ndo vhangeri rimwe chete raparidzwa naBhanabhasi. I will call him the son of encouragement. Mumwe munhu simudzirwa nekuda kwaBhanabhasi. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei. God bless you. Aiwa akuombera kurambidzwe ndakutengeswe. Ishe Bholo vabvuma. Ishe Bholo vabvuma ichokwadi. Kana suti yavo yatozobvaruka pana. Right, saka iye zvino izvi vabereki nguva ino iyi ndofunga nonguva yakakosha. Munogona kugesa kuti nguva yakakosha kusvika papi? Nguva yatasvika zvino izvi nguva yakaita sei? Ndofunga ndo program yacho. Ndiri kutsvaga Ishe Bholo. Alright, ndavaona. Ndanda kufunga kuti vatiza. Saka iye zvinezvi regai tisire nguva ino kuna Ishe Bholo. Vatigamuchirire utekwa-tekwa wasvika. Ndo vanoziva kuti unoitwa sei. Isi tungori mavo veterani hatizozivi pamwe pacho. Tinozongokaruka takoka pese pese. Alright, saka Rufaro amore. Amen. Rufaro. Amen. Hallelujah. Amen. Chekutanga ndinokutendai mose vari pano zuva ranhasi. Tigotenda mhuri yeZimbabwe vasiri pano panguva dzino. Vane moyo werudo, vakamira naBaba Chirenje nemhuri yavo. Saka ndisati ndaenda kure, ndine mutungamiriri wangu asvika pano, vanonzi madzibaba Mozi. Ini ndinotungamirira sangano. Ndinotungamirira sangano rinonamata Baba Chirenje kuWestgate. Asi ndine mukuru wangu, mutungamiriri weJohani Masowe, madzibaba Mozi vanamatira kuHighfields kuGwanzura. Saka hativaomberere. Ndinoda kutenda vanhu vaMwari nerudo rwamuinarwo mhuri yeZimbabwe. Baba Bhanabhasi nemhuri yavo vakarwa hondo yakaoma. Chinhu chatinotenda pana Baba Bhanabhasi ndechekuti havana kurasa kutenda. Vakaramba vachinamata Mwari wavo. Sezvakamboitika kana pana Jobho. Jobho akasangana nekurema, akapararirwa nezvipfuyo nemidziyo nezvinhu zvakawanda. Asi akaramba achinamata Mwari. Saka imi mose vari pano vakunda kusvika zuva ranhasi nevakawanda vasina kukunda kusvika pano, tinozviziva kuti rudo rwenyu rwakaonekwa pakuvanamatira kuti vange varipo nhasi. Panguva yavararama makore mana vari mumatambudziko aya, pakava neurwere. Venharaunda ino chaiyo ngatimbovaomberereiwo maoko. Kune nguva yataiti tichitaura naChirenje kuti zvino panyaya yechimbuzi zviri kufamba sei, vaitaura kuti tinobatsirwa nemanext door edu. Saka vanhu vari munharaunda ino vanonamata zvatisati tamboona. Mwari akukomborerei. Handidi kutaura mashoko akawanda nekuti ndine kuremerwa nekutya ushingi hwakave pamhuri iyi. Asi tigotenda vese vakashongedza musha uyu. Zvanga zvichitaurwa naBhishopi vanga vachitaura. Zvataurwa naAnkoseindi. Ankoseindi hatimbovaomberere maoko. MuZimbabwe mukaita vanhu vane moyo seune varume vanaAnkoseindi nanaChibanda, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Zvakaoma kuti munhu anotora mutoro wako ouita wake, omhanya opekesa achipinda apa nepapa, achipuhwa dhora apa pondo apa asina yaanobvisa, achiuya nayo vachipa maupdates.
varume ava Mwari avakomborera. Ndinoda kugumira ipapo ndigotenda bhishopu vanga vachiparidza. Munoziva kuti kazhinji vanhu vechipostori tine mamiriro atakaita, asi vhangeri raiswa apa nemurume aisa mbambo dzemashoko. Mukuru wangu Baba Amosi, manga musati masvika, murume aparidza zvinotyisa. Ngatimuomberere. Ndoda kugumira ipapo, Mwari akukomborere, ndatenda. Sabuni ndomaoko ese ra. Aiwa, tangidza zvakanaka, tangidzai zvakanaka. Maoko ngaatange zvakanaka. Anotengeswa asi. Handei, nawo maoko. Hamuchioni izvi. Right. Ini wacho futi mhaka yangu yakunyanya kutoneswa panapa. Saka ndofunga nguva yatatakamira yachizosvika futi. Pane imwe kozoya imwe yazosvika. Angosendi ndoda kuti mundibatsirewo kuti tizive kuti vane zvii ndivanani kuitira kuti titange nyaya dziya dzakamirwa navanhu dziya. Saka regai Baba Amosi since vazosvika tinoda kuti tivape maoko akati saka tikuchirogora kugara tadai so. Asi hamuna kuenda kugrade 3 CD. Grade 3D. Ya, isusu kugrade 3D kwedu tainzi ita so. Saka regai tipe mukana unokuda Baba Amosi. Vatipe 1, 2, 3 ndo guest of honor wedu. Ndo watinochiti utekwa-tekwa. Inofanira kushandisa language yedu yekumaovhetoredzi. Utekwa-tekwa hwedu handiti? Amen. Kandiomberere maoko kutekwa-tekwa. Right. Pamusoroi ndoda kuti munatsonzwisisa udzamu hwechinhu chiri panapa. Vatitsika panapa ndinotonzwa kudedera mumakumbo kuti nditaure nekuda kwekuti madzibaba Amosi vazhinji munowaziva. Kana makamboona kavidhio kekuti sapatina makambokaonereka ikaya. Madzibaba Amosi ndivo vakanga vakokwa kuState House pamwe chete nemapostori. Varivo mutungamiriri wemapostori for ED. Saka vakuru vakasvika panzvimbo tinofanira kuti tivaremekedza niti. Mapostori eZion vese vanotungamirirwa namadzibaba Amosi. Varivo zvakare mutungamiriri wekuJohani Masowe zvakare tikaenda paGwanzura. Ndo mutungamiriri zvakare koko. Toda kuti tisvike patinowagamuchira zvakasarudzika nezita raJesu. Haleluya! Saka kubva pano tichienda mberi. Ukaona taakutaura isusu ana sekuru chanzwa chamaika. Ivo vanonditi sekuru vakandoona unonzwa hanzvadzi yamai vangu yapano. Asi ndine kuziva zviri pavari ndinoziva kuti ndinogona kutorashika ndikasagamuchira zviri pavari. Shoko raMwari rinobva rati ukagamuchira muprofita unogamuchira ropafadzo rinenge rakatakurwa nemuprofita. Saka taitirwa zvakanaka. Kubva iye zvino ndo vachatitungamirira kusvika tapinda mukati meimba, but tisati tadaro toda kugamuchira pemusekretari. Pemuseki toda kuti vangouya vakukwazisai. Pemuseki ngavauya vangokukwazisai. Tinotenda. All right. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Haleluya. Amen. Inini zita rangu repachitupa ndinoitwa Eni. RekuMasowe ndinoitwa Madzimai Messi. Rekurarama kwandaita ndiri pakati pemusha uyu ndinoitwa permanent secretary. Saka zvarevera kuti vazhinji
vaingonzwa pama-TV, pama-TikTok, pama-YouTube. Ndichinzi permanent seki ndevapiko ndisingabude pazvivhitivhiti. Ndakanga ndine shungu dzakawandisa. Ndairwadziwa zvakanyanyisa. Saka nanhasi kana kuchema kwandiri kuita hakusi kuchema kwokurwadza mufaro wakawandisisa. Vazhinji vangati vari kuchemei vari kuita, asi ndinofanira kuchema kuti shungu dzipere. Nekuti ndakatambudzika nguva yakarebesa. Kusvika musi wa4 February ndanda kukwanisa 5 years ndichirarama ndiri muimba iyi. Rufaro kwamuri. Rega nditore nguva diki ndapiwa mukana mudiki. Rufaro kwamuri. Ndakararama nguva yakaoma, nguva inorwadza. Rufaro kwamuri. Vazhinji vaindiona ndairarama nekutengesa maswits. Rufaro kwamuri. Ndiri kutaura mumwe madzimai kuoma kwakaita upenyu neushingi. Chinonzi mukadzi kana kuti chinonzi kuda murume. It's not for property or for money. Hazvisirizvo. Regeni nyatsokupa taura ipapo. Egani padzokorore, munyatsopanzwisisa naamai vazhinji. Nekuti vazhinji vakaona munhu achida murume anoti atera chinhu chaatera kana kuti atera mari. Inini ndakauya kuti ndigare naBhanabhasi Chirenje ave murume wangu kusvika mukufa, munhamo, mumatambudziko, mune zvese. Aya maringi amunopfeka vamwe aya, pamwe hamutosviki. Ini ndakapfekedzwa ringi naMwari yamusingaone. Ndakaipfekedzwa naMwari, kwete amunofamba makaisa pamaoko. Nekuti inini ndakakunda kugara 4 years. Ndine mumwe musha kuti ndakaenda kunorarama izvozvi, ndinorarama zvakanaka. Asi ndaitsira kuti Baba Chirenje vave nepeace of mind. Takararama tiri vaviri pakati pemusha upi. Ndakararama nemaswits. Ndakanoti zvemaswits achatengwa kuchisina mazigi. Ndikatsiga tswanda muchaiona irimo. Ndichirarama nekutengesa muriwo kuna Kickman naRed F. Vana venyika ino vanozviziva. Rufaro kwamuri. Saka ndiri kuti kune mamwe madzimai chinonzi upenyu hushingi. Saka nhasi kana ndashinga zvekuti kana anouya ane pfuti ini ndinomira nemaoko. Anouya ine chibhagera ndinopira rimwe dama nekuti ndava neushingi hwakasimba. Ndigoda zvakare kutenda ndinokujamba kwandaita inhau yeshungu nenguva. Ndakutenda vatungamiriri vangu. Baba Mose Gwanzura ndinokutendai mutungamiriri. Ndigotenda baba mutungamiriri wangu vandinonamata kusangano nawo kuBluffview paWestgate. Ishe Bolo ndinokutendai naamai vangu amaishe ndinokutendai nevapostori. Ndigotenda zvakare vana vamwe nevangu atezvara vangu vari pano. Amai vangu vekundibereka vari pano. Ndigotenda zvakare muchiona kushonga kwandakaita uku. Nevamwe vakapfeka matisheti akanyorwa. Ndinana tete vangu hanzvadzi dzababa vangu vekwaMulauzi. Ana tete vangu muoneko ndevatiitira izvi naBaba Chirenje. Kuti vana vangu da kuti muchene. Saka ndira kungozvitenda kuti ana tete vangu vandiyeuka kuti aine murume wako tinofana kukushongedzai. Muchenero wandakaita ndewati aiwa mwana wanzvadzi. Nemurume wako tange tichida kuti muchene nekuti maigara muguruva. Saka ndakutenda kuti nhasi ndashongedzwa. Ndigokumbira kuvatungamiriri vangu kuti mundiregerere nemushongero wandakaita. Ndatadza kuzviramba asi ndichanobvisa nekuti ndana tete vatitira kuti umboinjoya 4 years dzawakatambudzika. Saka ndirombozi injoya nekuti ndakatambudzika. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Ndingotenda Uncle Saint. Chimbomirai. Andochema musata. Uncle Saint andigone kutenda. Doctor, vanonzi doctor. Vakapiwa zita nekuda kwemabasa. Ndigotenda Chief Chibanda, Mr. Manas, the chief ndiwo mambo wedu. Vaiti vakati nyararai panapa tainyarara. Zvikanzi baba naamai Chirenje budai mumba mubve pano ndovakatibvisa pano. Zvikanzi pano hamupauyi tisina kukuti uyai pano. Iri gedhi rarivhurwa iri tisina kuti riite sei? Rivhurwe. Gedhi rarizi raBaba Chirenje naamai Chirenje. Kana kuti rehama dzekwaMulauzi panguva inoi. Kana kuti hama dzekwaChirenje. Nderenyika. Nderenyika dzose. Saka pane chekuita papi. Pane vatiisira masola. Ihama dzedu. Ihama dzedu papi. Iva ndinovaomberera maoko. Ndinoombera.
pane vandisirawo DS mukati umu ezvinotombogara pamasofa ndomboenjoya ndiri kutomboda peace of mind ndimbonyatsoenjoya ndichinowo TV ndichibaya remote ndakagara mumba mangu. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Ndiri kuwandirwa nezvekutaura. Ndinokutendai mose mhuri yeZimbabwe. Regai ndipedzise ndichiti vaklina vandasiya mundiregerere ndiri kukanganwa. Vaklina vose ndinokutendai. Wese aisa ruoko rwake pano, aisa tsoka yake pano, rudo rukuru ndinokutendai. Ndozoda zvakare kutenda. Zviri kuwandisa. Saka ndinoti ndinopererwa nemashoko. Ndine vana vangu vari pano. Hanzi huku kana moto ukabvira inovhumbamira mazai nevana, inovhuma kutsva, vana vachisara vachiita sei? Vachiprotectwa. Rufaro kwamuri. Ndine vana vangu vari panapa. Kana varipo vanouya vamira pa muvaite sei? Muvaone. Ndikuti ndavaka chakanaka mavari. Ndachengetedza chakanaka mavari. Ndavavhumbamira semazai kuti vasatsve. Ndichashevedzwa anoitwa Wellington Chirenje, mukomana wangu mukuru. Aripo. Mukomana mukuru. Mugoshedza anoitwa Rudo Chirenje. Anoitwa Rudo. Uyu anoitwa Anesu. Uyu zvakare uyu mukuru anoitwa Rudo zvakare. Rufaro kwamuri. Pana anoitwa Barnabas Junior, munoti aripo here? Barnabas Junior. Barnabas Junior achiuya. Tina anoitwa Talent Chirenje. Talent Chirenje. Kana kuti Junior Messi. Kana Junior Messi aripo auye. Zvakare ndinoda anoitwa Rosemary Chirenje. Rosemary Chirenje. Kana aripo Rosemary auye zvakare. Ndinoda kungotenda Mwari wakanaka. Ndinoda kurumbidza Mwari wakaita sei? Wakanaka. Kutaura kwangu kune simba. Ndinotenda vandipa nguva ino kuti vataure nekuti ndanga ndine kudzambirira. Ndoda kuti vazhinji vazive ndakararama life yakaita sei. Handina anondiudzira kuti ndakararama sei. Ndinofanira kutaura ndega nekuti ndini ndakararama 4 good years. Ndiri pamba apa ndichirarama nemaswitsi. Nemusika kutsiga tswanda. Ndakakutaura ndakatsiga tswanda. Vazhinji munoti mai vakatsiga tswanda here. Asi chinondipupurira i-community. I-community. Saka ndiri kungonzwa kupererwa. Ndina vamwene vangu varipo apa. Rufaro kwamuri. Best friend yangu. Now and forever. Vamwene vangu. Pese pandaisvika ingonditi kudenga kuna Mwari, pasi pane vanhu. Ndokanga uri muromo wavo. Kudenga kuna Mwari, pasi pane vanhu. Ndikaenda kumusha vaibudisa $10 muchikwama kuti murora enda unotenga muriwo. Ndoti kwete amai. Asi ndakakwanisa kuti pandaitengesa musika ndaichengeta kamari ndichiziva kuti amai vangu vari kupi? Havafambe, havana chavanoita. Saka mukoma mukurwadza ndaitovavaridza kuti vamwene vangu ndivachengete. Ndinozvipupurira nevanondipupurirawo. Kuburikidza ndiri mumatambudziko api? Iwaya. Ndina anatete vangu vari panapa. Ndine vamwe vane BP neshuga. Ava. Muri kuvaona amai ava? Ava ndivatete vangu. Uyu ndianoitwa Rudo uyu. Uyu anoitwa Rudo uyu. Anoitwa ani? Rudo. Anatete vacho vakawanisa nana mwene wangu vakawanisa, asi vasikana ava. Ukavafonera kuti mvura iri kupinda mumba, vaichema. Saka ndakapesera ndakuti vakafona ndaitaura kuti kumba kuri right uko kusiri chii? Kusiri right. Saka dangu ndinoda kuvatenda mabodyguard angu. Mabodyguard angu. Ini ndiri soja ravo. Ivo mabodyguard ani? Vasikana vakadona. Zvareva kuti vauraisa inini. Saka vakomana muhondo nemukoma nekurwadza vasikana ndinovada. Anatete vangu ndinovada. Saka ndinotenda. Ndoimba ndapedza shungu dzangu. Ana mwana wangu varipo. Muri kuona zvakaita ana amai. Ukaroorwa chengeta ana amwene zvakanaka. Ngativache
ava ndana vamwene vangu avesa ndana vamwene vangu ivava saka ndinongozvitenda kuti zvakakosha tinotenda ndofunga vazhinji ndakutaura ndichipedza pana amai vangu vokundibereka vakaberekawo permanent sec vakagona kurayira mwana wavo nana tete vangu ndinokumbira kuti vauye vaonekwewo amai vangu vokundibereka varipo baba vangu varipo asi vakaenda nebasa zvavo asi ndokumbira kuti muone mai vapermanent sec vaingonditi shinga mwana wangu ugere mupi imomo shinga uchengete murume wako ndinovakumbira amai vangu nana tete vangu vauye vakagona kurayira muzukuru wavo. Ava ndoana atete vangu ava ndoana atete vangu nemuning'ina wangu twin sister yangu ndandamukanganwa ndiye muning'ina wangu ndowandakasira ndiye gotwe ava ndo mama vapermanent sec ava ndaana tete vangu saka ndinongozvitenda izvozvo tinotenda Mwari. Kana pane vandasiya mundiregerero ndawandirwa nemufaro wakanyanyisa amagirasi ndo vakavaka imba iyi ndandavasiya ava ndibaba amagirasi paiuya zvidhina netimba ndo vakanga varipo ava ndo zvakare vaitumirwa mari yekuti mari iyi asekuru ende muvake itaiso vachiita zvese vapi kusvika imba iyi ipere ndo vakanga varipo vapi saka ndakandasiya murume mukuru ndakutendai Uncle Saint ndakutendai. Tinoda kutenda Mwari. Ndofunga maona pemsek vanonetsa kumisa manje. Ndanganda kungotsonyana na chief kuti aiwa pasiripo pavo tachida kuti vakwazise but shungu dzazowadi aiwa tichifara pamwe chete. Iye zvino toda kuti tipe nguva ino nokuzara kwayo kuna kuvatungamiriri vedu asi zvichidaro ndichakumbira kuti baba Chirenje vasvike pano vabve vatigamuchirira zvakare vatungamiriri vobva vatungamirira basa ichienda mberi. Sa ava vaProfesa Barnabas Chirenje. Rufaro kwa muri. Rufaro kwa more. Aleluya. Amusikudaira. Ngandidzokorore. Rufaro kwa more. Rufaro kwa more. Kudenga kuna Mwari. Pasi pano ndo pane vanhu. Ndoda kutenda kutanga posi. Ndoda kutenda vatungamiriri vangu vari pakati pedu. Nditange nevadiki ndichikwidza. Handisi mumuzera wokuva chingamidza. Asi nokuti ndanzi naUncle Saint saProfesa vachingamidze just for today. Izvi zvandikuita ndizvo hanhasi. Musazoti baba bhana naye. Aleluya. Ishe vangu mutungamiriri wangu tinotenda. Tina baba vadu mutungamiriri Ishe Niko vepa N Richards. Rufaro kwa more. Asi munoona pa road apa pa N Richards. Tinochingamidza yei. Mota dzinowanda kufura vanhu. Rufaro kwa more. Anzi panowanda mota kufura vanhu. Zvoreva kuti dzimwe dzinouya dzisina madhiraivha. Aleluya, tinochingamidza Ishe.
mutungamiriri wangu anondirayira nokundichengetedza. Munoziva kuti mutungamiriri rega ndingotaura shomanana ndisati ndasvika kumakata. Haleluya. Ndikukwidza naye. Unoti wakarara mupalasumu. Iyi palasi. Ukaisa runhare midnight. Amai ndinovatenda. Nokuti pamwe baba dzimwe nguva vanotorara zvokurara. Vanotozonzi namai kune foni iri kurira. Haleluya. Amai ndinovatenda vari pano. Midnight wakavaisira vanokutaura kuti vakunamata. Kana 3 AM vanonamata. Nokuti vanorarama upenyu hwavo vagere vari murenje. Rufaro kwamore. Izvi zviri pana zvamuri kuona izvi. Ndezvo vatungamiriri vangu vatatu vari pano. Rufaro kwamore. Nhombo dzamakandipa vana baba ndakadzishandisa. Ndodzandisisa pano. Rufaro kwamore. Haleluya. Makabvunza vakomana nevasikana vakrina mukati umu. Vanokutaurirai kuti pachivanze pesa pano kuti tinenge tiri mukati. Taikwira pazvimadhaga izvo. Topotsera. Rufaro kwamore. Saka ivava vanokuziva kuti vanonga tani yematombo. Vaudzei vakrina kuti mune dzakawanda sei mbiya. Mune mbiya dzakawanda. Idzodzo ndo dzatisvitsa pano nhasi. Rufaro kwamore. Regedzai handisi kutora nguva ndagara ndichitaura mumazuva ese muchindoona. Ndoda kutenda PEMSEC. Vanhu vazhinji vaibvunza kuti PEMSEC varipi. Nhasi mavaona. Ndati kumakata ndinodzoka ndingokwira zvokumhanya. Rufaro kwamore. Ndogotenda ambuya vangu vamaona vari pano. Nana atete ana atezvara vangu. Aiwa ndinokuchingamidza mauya. Masvika ndinokutendai. Madzimai vechidiki ndinokutendai. Ndina ana amai vangu munosumuka here machembere. Sumukai ana amai. Nguva diki chete ndogochingamidza baba vedu mutungamiriri. Haleluya. Ndina mukoma wangu wandisingakanganwi wandida kutaura nezita. Mukoma Love More, Mike Chirenji. Is a father figure. Ndinokutendai mudhara. Kwamuri ikoko ndinokutendai uye padhuze. Ndine chimukoma changu chimudhara changu chandinoteerana nacho makachiona munoramba kuti ndandoteerana naye. Nokuti anenge mudiki kwandiri. Uyai mukoma 1 anoitwa 1. Rufaro kwamore. Ava ndiwo amai vandibereka Ederina. Vakoma vavo ava asara sederei apa. Asara. Vaningina vavo ava Eva Nice. No utekwa hwebeauty uya muri kuona. Awe dana amai vangu. Ndakuimba kanyimbo. Amai vanoda kuisa reverse. Ibatsire shamwari. Jakobo uyatifambe. Jakobo uyatifambe. Ona Kenani yazarura. Kenani yazarura. Kenani yazarura. Yakobo uyatifambe. Jakobo uyatifambe. Jakobo uyatifambe. Kenani yazarura. Kenani yazarura. Kenani yazarura. Jakobo uyatifambe. Rufaro kwamore. Avazorerawo tinotenda. Haleluya. Ana baba. Ava ndo amai vanga vachimba vandibereka. Vakanga vari muimbiri wababa Filipi pagomo panyota. Kusvikira nhasi mupostori wenyu. Vakanzwa kunzi vatorwa nenguva. Ndinokukumbirisai. Mupostori wenyu. Haleluya. Koma Mike ngavangoya nguva diki ndidzotsere nguva kuvaridzi. Wo. Uya wana hapo ka. All right. Ava ndichibuda mumba. Vakanga varipo. Vachichema midziyo yechibuda chinaiwa nemvura. Vakanga varipo. Ndichigara panze vaiti mushure memwedzi kana mesvondo maviri vaiuya kubva kuSalim Gabe Heights. Ndiye mukoma wedu mukuru, mwana wemukoma wababa wangu mukuru.
ivo vachitwa Love More kana kuti Mike Chirenje. Rufaro kwamore. Ndinovatenda pavakoma vangu akanga aripo nevamwe vakagara ana headmaster vakagara uko zvinovanonetsa vemachoko. Uyu ndiye Wani Chirenje. Ndiye andinotevedzana naye. Amen. Amen. Pakuberekwa kwatakaita ndiye andinotevedzana naye. Iye Wani uyu. Saka namukoma ava vari vaviri vakanga varipo. Ndinokutendai nematombo. Tora yenyu zororo. Kansela varipo. Uyai kansela ndimhanye nenguva. Mucheche. Ava ndiye Gotwe. Ndi kansela secretary wa chief uyai. Ava ndiye Gotwe mataberekwa vachisira amagotwe maviri aya. Vari vaviri. Ava vantu wa kansela Chirenje ndo vanotungamirira musangano mukuru uri kutonga kuMashonaland Central ari kansela. Ava ndi secretary wa mambo wa kansela anotonga zvakare ari munyika medu asi ari sabhuku negomo. Tinotenga ava. Rufaro kwamore. Rufaro kwamo. Baba Zwanai ndokutendai, Baba Winchester, Baba Joan, Baba Givi, Baba Makumbe. Ndakuchidzotsera nguva kuna ishe vedu, kuna baba vedu. Andikwanise zvangu kuti nditaure ndinongodzotsera nguva direct. Kuti baba ndinokutendai. Ndinokudzotsera nguva. Ngatenyi baba. Amen, amen, amen. Rugare, rugare. Rugare, rugare. Aiwa, chakanaka. Mukaka urungwi. Chakanaka chakaita sei? Ndotoshaya pokutangira nemufaro. Baba Barnabas namai. Chandoda kutaurira chokutanga ndechekuti kunyange mukanzi Mwari akutorai. Kufa chaiko. Imuri vapenyu maradzwa rudo nevana. Nyanga vakasazouya musi werufu rwenyu asi varadza kuti vanokudai vana veZimbabwe. Ndagutsikana kuti vanhu vemuZimbabwe vane rudo. Vanhu vemuZimbabwe vane mwoyo wakanaka. Vangangovapo zvavo vaviri kana umwe chete sei akakonzeresa kushungurudzwa kwababa Barnabas. Asi Zimbabwe ine rudo. Saka mashoko angu ndokuda kutendai muri yose yeZimbabwe iri kumatima nenyika nevari kunze kwenyika vari kuona zuva ranhasi chitiko ichi. Vasati vamborota nhasi vari kuda kuti vari kurota. Kuti ndiye shuwa murume wemumba yake Palace akupinda mu. Saka mashoko angu ndongoti Zimbabwe komborerwai. Munhu wese ane zvaakaita pano aisimbisa message. Akaisa ruoko ane zvaakaita zvese. Ndinongoti dai Mwari wokumusoro kudenga kuitirai zvakanaka. Richatori nguva nokuti vanhu vamirira. Nguva yavanga vakamirira. Ndo nguva yamirirwa nevanhu chi? Saka ndinoti aiwa. Takuda tichipinda mukati mechi? Tichipinda pai? Tigutsikane kuti zvechokwadi imba ichiri mwero. Nokuti munhu wese ari kubvunza kuti inenge simuka. Vanhu vada kuti vachiona kuti imba irimo here zveshuwa. Saka aiwa tinokutendai. Asekuru tinotenda baba Apollo kunamata kwakanaka nemukuru nemhuri yedu. Saka takuda tichifamba zvakanaka tichinoona kuti zvakamira sei tichitenda Mwari. Vatungamiriri vemakereke toda kukutendai. Sekuru venyika vachibanda netimu renyu toda kukutendai zvikuru zvamaita izvi. Muchaona kuti Mwari vacharamba vachikuwedzerai. Kuzikanwa kwenyu kuchakura nokuti maita basa rakanaka. Saka aiwa ngatichifambai tipinde mukati memusha. Totenda taona. Pada vesi. Emuteuro
Ya mungkin gue cerita nih, sini kan udah cerita deh. No, gue tuh Baba Barnabas na Mai Barnabas. Kubvira nhasi. Kubvira chi? Nhasi. Muri yeZimbabwe yati aiwa zvamakagara. Zvakwana. Kugara muSabhabha.
Saka iye zvinoti akutungamirwa kumboona kapachagara chi tichitungamirwa nevatungamiri tichipinda nepapa patimboona mumba. Timbotendera muruona baba napemseka ane makore atozoti kwakadi saka regai timbowatendera timbovamboenda vari vashoma vachiudzana chamani ona ndo mavakiri vatakaita vachifamba nevatungamiriri Thanks. Kana mchienda hamchangofambi man. Paneka kubaba isake chungu. Manye. Nekameka kubaira satana. Makiri kuchiratidza vanhu. Vatungamiri vane vachitungamirira zvavo vachiisa ngoni nenyasha. Sekupinda kwataita hanzi mucharopafadzwa pakupinda. Vokuropafadzwa nepakubuda. Baibai pavakambobuda zvakanga zvisina kuropafadzwa. Vachizvezvi zvane kuropafadzwa kupinda. Nepavanobuda vachienda vanongoenda vachidzoka pamba pavo. Ndinoda kuti mutungamiri shebholo ndokumbira musvike padhuze mwamazve mutungamiri zvika indiri kuda mota kune mutungamiri mota dzakawanda kupfuura vanhu ndobva ndati baba Mozi kune mabhazi nemarori soite padhuze baba hanzi varume ava ndo vane nhombo dzaikonzeresa ana angu sendutirambe tichinzwa kuda kuuya saka inino ndiri kudzidawo nhombo idzodzi ndoda utani yangu yematombo kuti zvipano
Ivo vengozotaura kuti Miss Wine. Kana utengwa uri panapa kudai. Toda kuti varambe vachitaura. Ndozoti izwi rimwe nerimwe ravanotaura rine kuropafadza mukati. Zvino tichada kunzwa kuna baba kuti imba inoinde ipi inenge sitting room inoyi yatapinda ino. Rufaro kwamore. Rufaro kwamore. Arero. Munomu matiri munomu. Ndimo mu main bedroom. Aleluya. Umo manga muna birida umo. I change room. Uku kurutivi uku. Kune kitchen. Kune toilets. Saka ine ndo main bedroom yacho yese. Rufaro pamore. Ndiri kutya vatungamiriri vangu. Ndiri kutya zvikuru nokuti vatungamiriri vanditsika ka. Avatsike vanhu. Makavaona vatsika vane chinangwa vanoziva vane rudo neni nokuti ndine rudo navo. Ndinotenda vapostori vese. Aiwa Mwari vakuitire zvakanaka. Ndinotenda ndina chiremba vangu vandisina kutaura nezvavo. Chiremba Tinashe. Uyai apa chiremba muonekwe. Faro kwamore. Ndaiti ndakapfugama pavari mazuva ese. Chiremba Tinashe vaiti zvinoita mupostori. Enda unoshandisa munamato. Ndakashandisa munamato baba. Rufaro kwamore. Chiremba Tinashe ndiro dangwe raishe vangu ishe Bholo. Rufaro kwamore. Nokuti zvaendwa. Ndoda kutenda mhuri yese yeZimbabwe. Vari muno muZimbabwe. Vari mhiri yaLimpopo. Vari kumhiri kwemakungwa. Nhasi ndiri kutaura ndiri muno. Maindiona ndichitaura ndiri panze kwenguva refu. Nhasi ndinavo vatungamiriri vangu vari pano. Ndina Ishe Nikove N. Richards. Ndina baba vedu mutungamiriri vemasangano ose. Baba Mozi. Baba vari pano. Ndine mutungamiriri vanonditungamiriri anondifudza misi nemwaka. Ishe Bholo. Kona Lorraine Drive na Lavenham. Vamwe vanobati pamagum trees paBruff Hill. Aleluya. Chibaba chezvibaba. Ndina chiremba vedu chiremba Tinashe. Kana vataura vanoita zvokudeclare. Rufaro kwamore. Vari very dangerous. Kana vakutaura nawidzi. Mufundisi Nyamakanga. Bishopu Marimo.
Uchi. Ufaro kwamore. Saka vese utungamiri utekwa utungamiri uyu. Vari kundibatsira vaya kuzondibatsira kutenda pasi rose nekundibatsira kwavakaita. Baba nditenderei. Aiwa. Tatiri pazava toda kuti tipinde mukati. Tione kuti ichokwadi here kuti imba ichirimo. Zvino tiri kutaura tirimo mumazabhedhu. Imba ichiripo. Murume nemukadzi vakashanda zvinoshamisa. Chokwadi Mwari waramba kuti dikita ravo ringoendera mahara. Pakabuda mari pano. Pano pakabuda mari pano. Baba makorokoro. Mari gavarambi vachinamatwa baba. Kushinga kwenyu baba namai. Vana veZimbabwe ngatidzidzei kuti tinofanira kushinga munhu amone matambudziko. Amai toda kukutendai. Mukadzi umwe chete wandaona muZimbabwe aita 5 years ari panze apa. Vangani vangazviita kwediko? Hatobereka maoko. Saka tinotenda muri yeZimbabwe. Tinotenda muri yeZimbabwe kwamuri kwose ikoko. Vari kudiaspora, vari mhiri kupi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen. Amen. All right. I'm sorry. Toda kutendera kuti vatungamiriri vatitungamirire kuona panze panonetaka. Vanotoda kuti patsikwe nenyasha. Vamwe vanogona kumira kurodhi uko vokandawo zvavanodii. Samagrineda beta ava varume vatange kuputikirwa.
ndikandozva Numbers akakwesha hauna foni ini yangu mafoni yangu yose ari pale. Maita basa sister. Joyce, oh, red. Red 5. My daughter is red 5. Ndege chidane vanhu vari musikati.
maswera sei. Kuitira kuti vamwe vachiuya ka vana mai chimbotsenhurai hwani chinopisa. Hwani chinopisa vana mai. Hwani. Right. Saka sekutaura kwandagara ndichiita. Ndinoda vanhu vanogona kuti nyarare panda kuzonyararwa handiti. Problem yangu munoiziva ndi? Munhu wakaenda kuhondo munomuziva zvaanoita. Saka iye zvino izvi taona kuti sezvo mutambo uyu uchinakidza zvakadai. Ndiri kuona kuti vakawanda vari kusundwa kudai wazvi. Since tauya kuti zvakanaka kudai so. Hatingaendi tisati tambobvisawo zvipo kupemberera. Kunonzi kuvhara. Kunonzi kuvhara nekuvhura mutambo ka. Tikapemberera tichadei. Achereni munogona kusatondiona futi. Ndenda tozotapedza tasaina. Taisa chidhindo. Right, pane imwe nyaya futi yandazonzwa yakanaka. Nyaya ndiri kuzerwa inyaya yemathrow in. Nyaya yestomach politics. Mota hanzi yakuuya. Yechikafa ndika. Saka yakona kuzodisappear usati waita throw in handiti. Saka iye zvino izvi. Chatadedzera baba Chirenje namai Chirenje. Hatisi kumboda kuti zvimbova complicated stereki. Saka tiri kuda kuti vane zvipo vaya vachitogogarai malaina. Mouya moona NMC because ukazosetuka protocol unenge waita problem. Protocol ndini muridzi wechimuntu handika. Hapana zvamunondiita. Saka kune vaya vari kuseri uku. Ukangoda kuita ruzha unomboisa mbama musoro handi. All right. Asikana usungwa wega. Right, saka vane zvipo vari kudzwa kuda kusundwa. Toda apane kangasunga yake mudhindo keke ngakamborowa. Ndoda kuti vane zvipo vese ka. Muuye muchibva nekupi? Muuye muchibva nekupi? Mouya pana pazheve MCA kuraiti. Handiti. Iyi ndo inonyanya kuprocessa zvinhu stereki. Hairasiki mafigures. Right. Saka chidhindo cheche ngachirowe handiti ka. Then vane zvipo doda kuti mutouya nepanapo. Hakuna chipo chishoma, hakuna chipo chakawandisa. Dzindo Jeshua.
delete andika. Musa delete chisong chenyu ichocho. Isai pa hold, isai pa pause dayo. Andika, tsika ma break. Right. Makatsika ma break kudaro. Muningina. Gotwe. Kanzera. Sorry. Rimwe rinonzani. Jodi. Hai, yavana mwasa hurangu wainzi Jodi. Haikasa zvinoita ivava. Ukasina kuomera. Yes. Hanzi tine mukono wa 20 bucks. Right. Hallelujah. Right. Mnona zvati taura baba. Right. Two gentlemen here. Hanzi nyaya tangonya kuwira panapa. Toda kuti munhu apinde mumba makachifara. Handiri kuwazva ndiri kutaura. Amuwazva ndiri kureketa. Very good makangwara ipi. Madzibaba. All right. Iwe manya iwe. Iwe shutanga kumanya. Right. Baba Joani. Namadzibaba Devi. Madzibaba Joani namadzibaba Devi. Hanzi vachirenji. Baba. Vakorokoto. Pindai mumba zvakanaka. Nemukono avos. Nemukono wavo $10 vavaviri. Vafana wangu uye muntu murikuna maku vafana vakutopisa panapa. Mapisa re vafana vanopisa vachirema. Right. Vafana vatikudita right. Hanzi muda kupa gogo. All right. Nemari futi. Mbasapa. All right. Kuna vazukuru vari kuti aiwa gogosi. Hakuna mashura akadaro ekuti munoita sei? Mnongoi kwai mapinda mumba. 3 boys. Zvikanzi nemukono wavo wechi? $30. Then munomuizi munotya kuti zvinotyoka. Nokuti tumabhones yote ndodukaisa ice cream kudai ukaisa mukanwa kudai unyatsodzwa kuti all right. Mutindo. Hallelujah. Hallelujah. Mutinotikanwa. Ndikuda kudeda hangu bishop nyamakanga. Right. Ava nditeta. Hanzvadzi yaBharabha. Zvikanzi vanonzi maimende. Zvikanzi ava pinda mumba mako zvakanaka. Murure muri dzoko Mutindo ndindo. Tindo Jesu. Tindo Jesu. Mutindo lewe. Tindo Jesu. Tindo Jesu. Hallelujah! Hai baptizo. Murukumaona asotera baptizo vanhu vakone. Vanhu vanozone chinyepa. Ndo anonzi mai baptizo. Iwastly community member. Vakati aiwasvi. Se-community member regai titi tikuperekedzai mumba nemukono we$10 United States.
Takanganisa taifana kunge mapfura muchiwabhuresa. Tatokanganisa ipapo. Mutiregerere. Panapa panenge pakuda kutosviba panapa. Timorose Kristu ndidzo. Hallelujah, hallelujah. Ite mchikasira ndofende. Right, muno mhanzi namaitsoka. Tine makapu, mabread. Hena zvinotapira zvinokati. Zinopenya zirimo anditi. Nemukono yauzikona ibhuru. Ayo apure mchwamburisa, pure mchwamburisa. Tapira ndati. Achibonyara apa panodiziva kumbonyara. Pano pari kutapira ndati. Kana ema muri mwigare mangofenda ini. Ava ngawangofenda. Kana muchida yenyu amurobvisa ofenda kozvebasa. Vakomana. Kana ndidikitsira kurawedzera. Amitaure nyaya iyi isinganyepe. Madzimai erwadzano pabrafiwa. Nyaya iyi kai. Ndinoti ana mai muzotikurumidzei kurwa mhuru kana ndanyatsopedza zvandinoda kutaura. Ava kana vachida havo kufenda vodii? Vofenda. Nokuti hazvirambidzwi mvura dziri padhuze. Paita zveToyota Aqua panapa. What I can see here is a good thing. Madzimai vachagona vafara. Vakatida kuvaimbira kanziyo kavo. Mukana wavo ndezvavo izvi. Tinovapa mukana ngavaite saizvozvo ndozoenderera mberi. Wauya ndiye chaumbezi. Wauya ndiye chaumbezi. Wauya
Ndandambofara asikazozofara manje. Kana manhingirikini tonomgata ndazoenda kuchikoro ndakagumira grade 2D. Munoona zvazvinoita. Unenge wavarairwa seizvozvizvi. Uchifunga kuti zvadhakwa. Pane zvinenge zvisina kudhakwa zvasatani anenge angomwa akadhakwa hake. Saka hatisati tapedza nyaya dzezvipo. Otherwise tinogona kuti tofara tikatozowedzera kufenda panapa. Kana neni muti tese togona kungofendawo futi. Hatisati tapedza, ngatisati tapedza vachiri nezvipo. Chiuya nechekuseri kwangu kuno. Right, Mutindo. Hallelujah, hallelujah. Wana kunakidza kwazvinoita. Nozakana chiZimbabwe inotambira pambacho ka. Ava ndiye Mai Amina. Mai Amina is just a follower. Vaingoona zviri kuitika paFacebook nepaYouTube. Avana mbondaona kamirira sekuru kana tete. Nekuti chizvarwa chemuZimbabwe. Vanda kubatsira hama chete. Hama Zimbabwe dzimbozvomberera maoko Right. Hallelujah. Unaona kunaka kwazvinongoita futi. Ngoma ndo vanga vachobva papo kutanga kana vanga varipo pekutanga. All the way from Masvingo ndiwe zira wezhara. Wezheve, wezhowezha, wemagwadlava, wemaporopofo, wemapfanjamfa. Saka mukoma wezhira somunhu anonoka. Hanzi ndandangouya kuti ndizotsika gumbo. Handina hangu chandinacho ndatongouyawo semunharaunda ukwaya. Asi tinongoti pindai mumba zvakanaka makorokoto. Right. Mukoma wabhana. Hanzi nomukoma wabhana indafara. Kufara zvisati zvakambofagwa. John. Hanzi womukomana mukuru. Saka ndibaba vanenge vari atezvara. Hanzi naatezvara ndafara. Vouya nemadhola avo ekuUnited States. Anokwanisa kuita uye $4. Right, itakuti pirita. Pirita ndiye munhu akakosha musabhovarayirwe zvinhu. Hanzi napirita ndauya nemukono wangu $5. Ngatiuye hanzi. Streamer tax correctors ngatiuye. Mtindo kutu.
Muri kuti mapera here timbozunzai kudaito. Alright. Apa ndifunga kuti chero kwadi yaibhazo mune kwaita probreak. Alright. Ndinokumbira angosei ndiwauye kuno. I think hanzi homwe dzinenge dzazunzika dzikapera. Oh. Alright madzimai ngatirove mudhindo wedu yakadai yamamutira kuimba.